Mai wagena baba. Hawa pakuara baba. Hawa baba yake watishambi. Asikushambizo gonga. Hawa wanu watichao. Hawa kapeka heti. Heti nasara. Saidi Sumuka. Mimi makageza zituna. Ukaita sadaka. Saidi Sumuka. Waguisha. Ule mwana mkomalaka. Barukutaura iwewe. Wako Hema chinyasara. Bakunyika irikura zishutarino. Ekutarino. Chapani nakapa Malawi. Yes. Ambaye muri kuona aba. Pakarumbira kuti vaende ukumi. Hino mambo wati. Pakati pemazuwa. Opinda muchiteuro. Chekuvikirirwa. Munganga neutongi hepasi pano. Wavarairidzwa namambo. Wavapangidza. Kusina rugare. Vauya pano. Niwapera mabado yokubatsira. Urumele mukadzi. Mukadzi ari kumhanya kudau. Urumaji mhanya kudau. Hapana kesari aripo. Hapana basa riripo. Urume ari kuita zvemapisi job. Zvina murume ari kuramba nemapisi job. Yani sita. Sumuka shambari. Adungura manama job. Mukadzi. Ari kushingaira one koko. Mapisi job achawanika. Ari mukadzi wako. Mune mwana atizira here. Mune mwana atizira here. South Africa. Ndakatuma kubereka kansi. Phineas anogara kupi? Chena unotora ifu. Pamba pa Phineas. Woya na ropano. Indoita zvakatumwa na baba. Ndapedza newe. Chigara pasi.
Manduraire varume. Manduraire. Indakatsvaga zvinhu zvangu kuti zvindisimbisa inini. Maona kuzvibvisa. Mudanduraire varume. Amai yangu achioro. Amai achioro kani. Vari mudanduraire. Sori zvenyama indokushandisai. Unoshandisa mai sei? Unoshandisa mai sei? Kamitsaka vakafamba mbuya vavo. Ivava vabvunzeya. Ndoondoisa pamberi somuchembero uyo asiri kuda kufa. Zvichikonzwa naye Peg mwana waRoyce nechiprofita chake ndiye avabata vese so. Hapana wandishauraya. Mwana uyo anizoti akatsikei. Akatsika magirazi. Akatsika magirazi. Mai wangu achioro ndiregererei. Ndowashandisa ndoandoisa pamberi. Ndiye ndiri mashure nemudzimai wangu. Uyaka. Uchitikako. Unoti baba na mama. Unobona mama. Iwe. Ndobona mama. Papa. Unoshaoneta mubudi. Ndakapedza nemi kudara. Ndiri kuba iye. Koma nawe arobva kubasa uyu. Ndakachamuna mwanangu. Ndomuuraya. Ndomuuraya. Anonetsa. Uya pano. Nechiprofita chake. Uya pano. Nechiprofita chake ndosho. Uya pano Urongwarisa samai wako. Urongwarisa. Hapana urundita. Hapana. Urongwarisa samai wako. Urongwarisa. Ese mara ngakubata kuti muye pano. Urongwarisa. Ngatiere sevana. Juan. Ukarebu. Urubodekire. Ndini karebu. Unachi. Ndakashandisa. Ari kuti wabudirire. Avabudirire. Wabudirire. Avarorwe. Vakutadzira chii? Vakutadzira chii? Hapana. Vana baba tierese nyika. Titange mabhezuwa uko. Vatararwa ndizo tite. Vanoimba tichimba mabhesha akasiyana siyana. Ha? Pana mai vatiyeriyeri nemwe yapa. Vanga vari apa so. Vari ku. Amai tererai. Baba anditi mimi. Vakambogara nenyanga. Vakamboita mudzimai wenyanga. Vakabva kung'anga. Vakatiza kunyanga iyoyo. Uine mushonga. Kana wokufembera. Wamakabva nawo. Kunyanga iyoyo. Ndaona muchitounganirwa. Abati hamuna mweya muchene. Munodzosera murume wenyu. Mushonga wake. Kana muchiramba moti munoramba. Kana muchitenda moti hongu ndokuyambusai. Ndakutendai. Baba akuyambusai. Nyaya yakurwadzai. Yekuti machinja sarume maneta. Makuda murume ugara naye. Chero zvenyu makumwa mapirisi. Hana ikatatu. Ndapedza nemi. Kana matenda. Ndamutendere muchiyo katatu. Ndapedza muchiyo katatu. Antiwana baba ticha basa. Ari kuagirira dangare waitage.
Ari